vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ndichingokumbirawo kuti please mhanyaiwo kuchannel yaMamamuku mobva mangonosiyawo sub yenyu ikoko. Pacho pavanenge vachikanganisawo, pavanenge vachitadza, munongoitawo muchivabatsira muchingovaudzawo mucomment section. Let's hope kuti she's going to be our next superstar paYouTube. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka atakakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. Inini mukoma, like I had lost all hope, handidi kukunyeperai. Inini I told myself kuti I will never get married nekuda kweizvo zvandainge ndakaita pandainge ndiri kuZim. Worst of all, pandakazoya kuno kuSouth Africa ndakabva ndatoti varume vazhinji vanotozviudza kuti mujoni hamuwanikwi mukadzi, saka I had no hope. Worst of all, pandakauyawo kunoku kujoni, mabasa angu awo andainge ndichiita pandainge ndichiri kuZim ndakangoramba ndichingoenderera mberi nekuita mabasa iwayo. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazotanga kugara muJohannesburg. So I have since moved out of Johannesburg. Pari zvino hangu ndava kugara kunoku kuTzaneen, ndokwandiri kugara nemurume wangu, ende ndinototi kutozororwa kwandakazotoitwa inyasha dzaMwari, but satani hama dzangu ari kuramba achingonditeverera. Mabasa angu aya ekudhara ndo ava kuita sekunge achandiputsira marriage yangu. So mukomana inini ndakatanga kushanda ndichiitawo zvekupinda mumabhawa pandainge ndichishanda samaid. Saka baba vepamba apo pandainge ndichishanda ndakabva ndazotanga kudanana navo vachindipa mari. Ndikabva ndatoona kuti rainge ritori skiri, rainge riri bho rekuti kana ukadanana nemunhurume anenge achikupa mari. So mukomana ndainge ndopinda mubhawa, dzimwe nguva ndaitobuda pamba usiku, pamba ipapo pandainge ndichishanda samaid, ndotoenda ndobva ndatonozvitengesa muviri wangu, ndobva ndatodzoka ndobva ndarara zvangu. Ndakabva ndazoya zvangu kunoku kuSouth Africa. Ndakati ndauya kunoku manje ndainge ndava kungodhila neFacebook. Zvandainge ndava kuita ndezvekuti ndaiva nerimwe ghost account rangu. Saka ghost account rangu iri ndo randaishandisa paFacebook. Ndaipinda mumagrupu, especially magrupu aya anoitwa zvemahook ups, ndo kwandainge ndichizvimaketa ikoko, like telling people kuti kana kuri kunzi unenge uri lonely, kana uchidawo mukadzi wekuti anongoya kumba kwako for a sleep over, ndobva ndatotaura mari yandinenge ndichida kuti ndinge ndichizopiwa kana kuri kunzi munhu akada kuti ndinge ndichizoya kusleep over kumba kwake. Aiwa, ndainge ndine magroup akawanda. Then original account yangu ndo yandainge ndichingoshandisawo kufollowawo mamwe maceleb edu aripo paFacebook, ende ndainge ndichitozviidza munhu ainge ari very innocent, uye zvekare ndainge ndichitozviidza very single. Saka varume vazhinji, handidi kukunyeperai, basa ravo ukaona murume anonyanya kufarira Facebook, nguva dzake zhinji ndezekuti anenge ari busy achitsvakana nevanhukadzi. So mukomana paFacebook apa ndikudawo kungodzidzisa vanhurume kuti sometimes paFacebook unokwanisa kunyunyura, because hauzivi kuti munhu waunenge uchitora iye in the background anenge achimboita nezvei. Saka vazhinji vacho vaingouya, then ndobva ndangotanga kungovadata ndichingovadya mari dzavo. Saka most of them ndo vamwe vandaiona kuti vanenge vari kure neni, ndobva ndazongovadya mari dzeairtime nemadata, ndichingoti bebi ndinokuda, munhu obva atonditengera airtime, munhu otonditengera whatever, until this other guy, munhu uyu kutoti nditi akabva nepi murume uyu, I think kuti akatongotumwa zvake naMwari, because when he sent me a friend request, I am telling you kuti pane zvandakanzwa mumwoyo mangu. I just felt something in my heart, ndikabva ndatongo accept a friend request yake, tikabva tatanga kutaura paya. Within a day mukomana inini nemurume uyu tainge tava kutodanana zvekuti I was so much addicted to him. Ndainge ndava kungomutsvaka at all the times. Aingoti kana akangobva online ndobva ndatomufonera. Ndainge ndava kutomuda zvekutodaro. Ndaitoti kunyange ndiri kubasa paya ndichitozvitengesa muviri wangu ndiri patouchline, but munhu wangu ndichingotaura naye ndichitongomunyepera zvangu kuti ndiri mumba, izvo ndinenge nditori patouchline. Muchinda uyu manje akabva azonditi, unozviziva here kuti simbi inorohwa ichapisa? Ndikabva ndati, what are you trying to say daddy? Iye akabva ati, ndafunga kuti ndinge ndichitongokutora so that you can become my wife. Saka iye ainge achida kuti ndinge ndichiuya kuTzaneen
ndokubva ndazobvuma mukoma handina kana kumboramba. At that time manje pose apa pandakatanga kudanana naye, munokuziva kuti kana uine friend yako unototi unge uchiudzawo friend yako everything zvinenge zvichiitikawo kwauri. Saka ndakabva ndati asikana, pane munhu wandiri kuda, munhu uyu ndinomuda nemwoyo wangu wose. Saka ndiye akatonditi usamuudza, because ndaida kutomuudza kutoti manje inini nditori hure ndinototengesa muviri wangu, so I don't know if you are going to be able to handle me. Iye akabva ati munhu audzwe kani usamuudza, but later on she changed. So at that time when I told my friend, ndakabva ndati sezvo iwe wati ndisaudza munhu uyu, hazviite kuti ndinge ndichimupa mafone numbers ehama dzangu, because iye ainge ava kuti ainge achida kuti ange achitaura nehama dzangu. Saka ndakabva ndaona kuti hama dzangu idzo dzatogara dzakandimaka, because vanhu they were not in support of chihure chandainge ndichiita. Saka ndakabva ndaona kuti vanhu vekumba kwedu vakavhengedzera. I was afraid kuti kana ndikangomupa kana any number dzehama dzangu, then ivo manje vanobva vazotanga kuti uyu ihure, saka toda kutogara tatokuudza kuti munhu uyu ihure. If anything is going to happen, then ziva kuti isusu semhuri tatokuudza kutoti munhu uyu wari uda kutora kuti ange achizova mukadzi wako ritori hure, joki, hure remakoko. Saka mukoma ndakabva ndamunyepera manje, ndakabva ndati kuno kuJoburg ndiri kugara nebig sister yangu, saka I want you to communicate with my big sister. Saka vakabva vazotanga kutaura. Zvizhinji zvavainge vachitaurirana ndainge ndisitomborina kana basa nazvo. Ende shamwari yangu uyu ndiye akatondipusha achitoti enda kumarriage, because so iye friend yangu uyu achimanikidza kuti ndinge ndichizoenda kutsanini kumurume, iye inhau yekuti ainge akambondiona ndakaisa vamwe munin'ina wemurume wangu paWhatsApp status. Saka panguva yacho iyoyo paaigara achingoti bamunini ava vari very handsome, I never even thought about it. Ndakangoti maybe, but munhu ainge achitoda bamunini ava. So mukoma ndakabva ndazoya zvangu kuno kutsanini. I left Joburg. So pandakauya kuno kutsanini ndakambotanga ndichataura naye, but munongoziva kuti semunhu anenge asiya mabasa ake ekudhara, ndainge ndava kungotiwo pano nepapo ndotaura naye, ende ndaiwanzo kutaura naye paya pekuti murume wangu anenge ari kubasa, then usiku I would avoid her, because zimwe nguva aiwanzo kunditumidzira mapictures ake ende anenge atori patouchline achitondodza kutoti nasi kwakadhakwa wena. Saka iye paakaona kuti ndainge ndava kusanyanya kucommunicata naye, our communication was very low, zvaainge ava kuita ndezvekudai aindifonera, aitaimira nguva dzedze dzekuti munhu unenge wakutoziva kutoti murume wemunhu adzoka abva kubasa, then aibva andifonera obva ati iwe ko uchiri kurangarira here mufesi wako uyauya, pane mufesi umwe uyauya wawaimbopota uchikechesa, mufesi uyu atosvika kunoko. Saka mufesi uyu manje iye ari kutokutsvaka apa right now. Mufesi uyu atondipa 200 pa1 round wena, client yako inobhadhara. Saka most of the times mukoma aita zvokunditumidzira ari mavoice notes. Ndaizototi paya kana ndikanzwa kuti munhu uyu zvaari kuda kutaura zvinenge zvakadhakwa, ndopa ndaibva ndazotokasika, ndobva ndatobvisa volume kuitira kuti murume wangu asazozvinzwa. Munhu ndakabva ndazongosarudza kuti ndinge ndichimubloga. This was after ndataura nevamwe sisi vangu ndikati pane friend yangu uyo wandainge ndichimbowirirana naye, saka pane zvimwe zvaanotaura, so ndinotya kuti anokwanisa kuzongotaura zvinhu zvisiri bo kana murume wangu aripo. Then sisi vangu vakabva vanditi just block her. I then blocked her and I started living my life. Zvino nyaya yavapo mukoma ndeyekudai, iye manje akabva azochinja manumbers ake ndobva azotaura neni nedzimwe nhamba. Izvi zvakaitika, this was last month. Iye manje akabva ati nekuda kwekuti iko zvinozvi waroorwa, hausina kana basa nesu mahure, munotyaka kuti mahure anokwanisa kukuparadzirai dzimba dzenyu, but iwewe kuti ndisaudza murume wako kuti akapinda mumba nehure, uye zvekare handitonoziva kutoti utori nemazipictures nemapost akazara kuFacebook, saka ndinokwanisa kuzomascreenshota ndobva ndarakidza murume wako, evidence itoriko. Saka iwe uri kufanira kuti unge uchitaura nabamunini ava because ndiri kutovada. Saka pari zvino ivo bamunini munin'ina wemurume wangu tinavo kuno kutsanini. Bamunini ava mukoma, chandinotya pavari ndechekuti ivo
vachiri mwana mudiki, uye zvekare pane age difference about 4 years. She is 4 years older than he is, and knowing character yake, it will be like bamunini ava ndinenge ndatovatora ndobva ndatongovakanda zvangu mugomba reshumba, because ini hangu even though ndainge ndiri pfambi yemumbawa, but ndakangosiyawo paya pekuti as a woman I had told myself kuti murume kana ndiine murume ndaifanira kuti ndinge ndichiva very humble, but as for her atori necharacter yaye kutoti inini ndiri bhishu handitomboudzirwi zvekuita nemunhurume, saka she does not have any respect at all for any man at all. Saka ndikutsvakawo advice kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei munhu uyu ari kuti inini kuti ndisaudza murume wako ndikuda kuti iwewe unge uchindinyengera bamunini ndinge ndichidanana nabamunini, because handichada kuita zvechibhishu, ndikuda kutouyawo ikoko kutsanini kwauri ndinge ndichizotogarawo nabamunini ndotovaita murume wangu. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi kozvazvakangoma hazvo vedu we pakaipa kani pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndauyawo panapa paplatform penyu because ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Baba vangu ivo vainge vakaromba, saka baba vangu ava mukuromba kwavo vainge vakapiwa mimwe mishonga, but vachipiwa mishonga iyi vainge vasingatozivi kuti zvavainge voita kwainge kwava kutoromba. Saka vainge vakanzi mishonga yacho iyoyo yavainge vapiwa, because vakapiwa dziri hoko dzainge dziri 4, saka vainge vakanzi hoko idzi dzaisazopanduka, uye zvekare mishonga yacho yainge isina kushata, but yainge ingori mishonga yekuti vange vachichengetedza zvipfuwo uye zvekare nekuchengetedza pamba, kuitira kuti pamusha pasazongojairirwa nen'anga uye zvekare nembavha. Saka ivo baba vainge vakanzi hoko idzi dzaisafanira kuti dzinge dzichizopinda mumusha. Saka baba vanoti pavakazobva kumba kwen'anga iyaiya, pavakazosvika pamba vakabva vazoviga hoko dzedzia muchuru, ndokubva vazosvika zvavo pamba. Then time hanzi vakazotaimira amai pavainge varara. Mushure mekunge amai varara, hanzi kunze kwainge kwava kutoda kutonoidza, baba ndo pavakabva vazomuka ndokubva vazoenda zvavo kumunda. Vakabva vazonomira pakati pemunda. Saka pakati pemunda apa pane dzimwe mhiko idzo dzavasingadi kutaura, idzo dzavanoti vakaudzwa kuti vange vachizoita vakamira pakati pemunda, but ivo vanoramba manje. Vanoti paya kana vakada kutaura mhiko dzedzia vobva vati vana vangu, why is it muri kuti inini ndini ndiri kukonzeresa matambudziko ose amuri kusangana nawo, vobva vatoramwa, vobva vatoti muri kundishungurudza, but zvimwe zvose vanotaura, asi mhiko idzo dzavakaita vakamira pakati pemunda, ipapo chokwadi chavo havadi nacho, vanotosarudza kutoti vange vachipinda muguva nacho chokwadi chavo ichocho. So mukoma nashi ivo baba vanoti vakati vapedza kuroverera hoko dzeyadzia ndo pavakazotanga kufamba manje vachidzoka kumba. Ivo vanoti vakabva vazoona kuti pakati pemunda pane chimwe chikwambo chakazobuda muvhu. Ivo vakangoti chikwambo, chinhu chacho ichocho havadi kuchidescribe kuti chakaita sei. Ivo vakangotiti hanzi chikwambo chakangobuda muvhu. Chikwambo ichi hanzi chikabva chazotanga kuvatevera kuzonosvika vachizonopinda pamba, kuzonosvika hanzi chikwambo ichi chakavatevera, then vakazoti vasvika pamba, hanzi chikwambo ichi vachizonotarira vakatoona kutoti chainge chanyangarika. So kubva ipapo baba vanoti ndopa vakabva vazotanga kurima, uye vainge vatori murimi mukuru muvhileji medu, because ivo manje vainge vachiita zvekurima madomasi, mavegetables zvakangosiyana-siyana, uye nekudawo kwekuti isusu tigerewo kuno kudomboshava, saka it is not very far from Harare. Saka vanhu vazhinji vainge vachitouya pamba pedu vachihodha. Takangokura pamba pedu pachitoita sekunge pambari musika, vanhu vaiuya vachingohodha vachidzokera vachienda kunotengesa zvinhu zvavo zviya zvavanenge vahodha kubva kuna baba vangu kumbari. Saka baba vangu ava manje vakatokwanisa kutotiendesawo kuzvikoro. I went to a private boarding school mukomanashe nekuda kwemishonga iyoyo yainge ichishandiswa nababa vangu. Saka ivo baba vakati pane imwe nguva iyo amai pavakabva
kukanganisa mhiko dzavo ivo baba, because zvakaitika ipapo ndezvekuti vainge vakapiwa zvekare umwe mushonga. Saka mushonga uyu ivo baba vanoti vaigara vainawo vakauputira muchipepa uri mujaketi ravo. Saka ivo vaiti pose apo pavainge vari pamba ndokusaka vaingogara vakapfeka jaketi ravo, ende vaizoti paya kana dzava nguva dzekuti vange vachienda kunorara vaitotanga vatomirira kuti amai vange vachirara first vozokurura jaketi ravo, then vobva vazorisa somewhere, then mangwana makuseni vaimukira makuseni vobva vatopfeka jaketi reriya vachiitira kuti ivo amai vasazoona kuti mujaketi muya munenge muine mishonga iyo inenge irimo, until one day when he forgot. Ivo vanoti zvakazoitika ndezvekuti vatete pane pavakazotanga kurwara. Vatete ava vakati varwara, ivo baba vainge vachifanira kuti vange vachienda kuHarare because vatete vainge vachitonzi vainge vari pacritical position vari muchipatara. Saka ivo baba vakabva vakasika kuenda kuHarare vachinoona vatete. So baba vakati vainge vachitoziva kutoti zvinhu zvavo ndo zvainge zvaita kuti vatete vange vachirwara. Saka baba ivo manje vakabva vangopinda motikari ndokubva vatoya kuHarare. Left in a rush, vakabva vazokanganwa jaketi ravo riya ndokubva vazofonera amai. Saka ivo amai manje vakabva vazongotora majaketi nedzimwe hembe dzababa, sezvo vainge vanzwa kuti vatete vainge vachirwara. Vakabva vatoziva kuti naivo vaifanira kuti vange vachitevera kuitira kuti vange vachizotarira vana vavatete. Saka vakabva vazoswera vachiwacha, vakabva vawacha zvekare nejaketi riya rababa iro rainge riine mishonga iyo iyaya yainge yakanzi hayaifanira kuti inge ichizobatwa naamai vangu. So amai vakati zuva ravakazosimuka vachiteverawo baba kuHarare mukomanashi, usiku hwacho pamba pairarika here hatina kana kumborara because takatoti takatogara mukicheni zvedu tichitodya paya ndopatakabva tazongoona rimwe zimoto. Kamunin'ina kangu ndokakaona moto wacho iwoyo because kainge kakagara kudhuze nekudhom. Akabva ati honai moto uyo. Mukomanashi takabva tadongorera tose mukoma tikabva tatoona kutoti pachivanze painge paine zimoto rainge richibvira. So this happened for a couple of days. Apa tainge tisina kana foni yekuti tinge tichiudza vabereki vedu. Saka tikati zvinhu izvi zvikaramba zvichiitika tichienda panext door tobva tanovaudza vange vachifonera vabereki vedu. So the following day wainge utori usiku ndopatakabva tazongonzwa rimwe zisound zvichiratidza kuti pane chinhu chakaputika panze, a very big explosion. Takaenda panze paya mukoma ndokubva tazoona kutoti bedroom yevabereki vedu yainge ichitobvira. Ndokubva tamhanya tikabva taenda tikabva tazonoudza vavakidzani. Vakauya mukoma vakazama zvose, raini rose rakauya, but bedroom revabereki vedu rakatsva kusati. Chakatinetsa ndechekuti baba pavakangosvika pamba vakabva vatonanga kumakuva, vapedza kudaro vakabva vazoenda kumunda vakanogara kwenguva refu vangoriko kumunda kweke ndokubva vazodzoka. Vachidzoka ndopatakabva tazotonzwa zvichitonzi vatete vainge vashayika. Saka vatete ava vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachizovigwa kumusha, even though murume wavo ainge achida kuti vatete ava vange vachivigwa kuHarare ikoko. Anyway, mukomanashi vatete ava vakazoti paya patainge tava kuda kuenda kunovaviga, paya pekuti tainge tuchidzikisa kofini ravo, then vanhu vakabva vazoona kuti pamusoro pekofini ravatete painge paine nyoka. So vanhu vakatoti including Sabhuku zvainge zvisingaite kuti mufi ange achivigwa nekuda kwekuti tainge taona nyoka pamusoro pekofini, but baba vakabva vati hazviite munhu kana atombopinzwa muguva rake anofanira kutoti ange achitongovigwa. Saka takabva tatongovaviga vatete, ende ivo baba vakatongopa excuse yekuti munhu uyu agarisa mumochwari anozotanga kunhuhwa. Ende vanhu vainge varipo vakatoti nhai makazvinzwepiko kuti zvinonzi munhu anonhuhwa, munhu hanzi ari kunhuhwa, but vakabva vatongoti ngaavigwe. Apa vatete ava vainge vakangogara mumochwari for 2 days, but vainge vava kutonzi vanokwanisa kuzotanga kunhuhwa. Saka vatete ava vasati vashayika mumba makambopinda imwe nhamo mukoma. Remember kuti pese apa tainge tichienda kuboarding school, but vabereki vangu vakazosvika pakutadza kana kubhadhara mari yefees ndokubva tazongoregedza kuenda kuboarding school tikabva tatanga manje kuenda kugovernment school kumusha. 2 weeks after
vatete ava vashayika, ndakaona gudo richibika. Rikaindinge ndichiseka zvangu ine mukoma, kuseka nhamo sekunge ndiri kuseka rugare. Mukoma Nashi, when I think about this car, even though it is not a laughing matter, but dzimwe nguva ndinozotongoona ndava kutoseka. Shuwa ndakaona gudo richibika. Musi wacho iwoyo I returned back from school, saka vaning'ina vangu ndakatovasiya vachifamba vari kumashure because vainge vachitotamba zvavo bhora. Apa ndainge ndiine nzara ndichida kuverenga zvekare, saka ndakazoti ndichinosvika pamba I was disappointed because ndakabva ndaona kuti amai vangu vainge vasipo pamba. Ndakati ndichifamba ndichienda kukitchen, ndopa ndakabva ndatoona kutoti dhoo remukitchen rainge rakavhurika. Ndikabva ndati maybe imbavha iyi. Ndakati ndichinodongorera ndikabva ndatoona kutoti mainge muine gudo rainge rakatobereka kamwana kacheche. Gudo rere rakabva rati, ko watodzoka iwe, ko baba vako wani zvavanditi ndinge ndichitora nguva yangu ndichikubikirai nekuti munononoka kudzoka kubva kuchikoro nhasi. Mukoma, gudo riya rakabva randiti rainge raudzwa nababa vangu kuti sezvo amai vainge vasipo, iro ndo raifanira kuti ringe richitibikira. Rakati randiudza zvose izvozvo mukoma, ndakabva ndangonzwa ndichipera simba, ndokubva ndatoti pidi gudhi, ndikabva ndadonhera pasi, ndokubva ndatofenta paya. Pandakazomuka ndakabva ndatoona kutoti baba vangu vainge vakatondibata vachiita kundimanikidza kuti ndinge ndichinwa mvura, but mvura iyi yaivava ichiratidza kuti yainge yakamixwa nemamwe maherbs. Mushure mekunge ndazonwa maherbs aya ndopandakabva ndazotanga kuita ball. Then after that amai vangu vakabva vazoshayika. This was after amai vainge vava kungogara vachingopopota vachingotuka baba, uye zvekare vainge vava kungogara vachingotukana. Ivo baba vainge vachiti iwewe ndiwe wakakonzeresa zvose izvi nekuti wakabatirei jaketi rangu, waisafanira kuti unge uchibata jaketi. Ivo amai vaibva vati, ko wai usina kundiudza pawakaenda kunoromba? Handiti munhu unofanira kuti unge uchiudza mukadzi wako kuti ndaromba, saka haufaniri kuti unge uchiita zvakati nezvakati. Ko iwewe umbori munhu akaita sei asingagoni kuudza mukadzi wake kuti ndaromba? Manje ndikuda kukufumura. Ende vainge vachitotaura mazita evamwe vanhu vemuraini avo vavainge vachiti vainge vakachekereswa nababa vangu. Mukoma Nashi vaigara vachingotaura kuti ndiwe wakauraya vatete iwe, mushure mekunge zvinhu zvako zvava kuramba kukurimira zvichiti zvaneta, zvava kudawo ropa, ndokubva wati uchazvipa vatete ava. Tarira uone. Mukoma Nashi, kubva ipapo pamba painge pava kusagarika kani. Taingoti kana zuva kana ronyura kudai taibva tatoziva kutoti hondo iyaya inenge yatanga. Dzimwe nguva waikwanisa kutoti wakagara waitswinywa mukoma zvekuti wairidza mhere, uyo wacho anenge akutswinya waisambokwanisa kana kumuona. Ndopandakabva ndatanga kuita bonde ne-spiritual wife. Nanhasi uno mukoma ndinogara ndichingoita bonde nayo spiritual wife yacho iyoyo. Soon after the death of my mother, paitwa nomwe mukadzi uyo ainge achiuya kwandiri. Mukadzi uyo aitovhura dhoo obva atanga aita bonde neni. Aiti kana apedza kuita bonde neni kudaro, then aibva azojambira obva azoenda kuvaning'ina vangu. Vaning'ina vangu ndo vainge vachindirwadza mukoma, because vaning'ina vangu ava vainge vari vana vadiki. Mumwe wacho ndiye ainge atori ne6 years apa ainge achitoitwa bonde mekunge amai vedu vashayika. Vanhu vainge vava kungotaura kuti baba vangu vakaromba. Nanhasi uno apatomborina kana anoda kusvika pamba pedu, especially vemuraini vanonyanya kuziva zvose izvo zvakaitika pamba pedu. Saka baba tinogara tichingonetsana navo because kana takatarira upenyu hwatiri kurarama, we are slowly not going anyway. Saka ivo baba tinoti tikafamba navo kana tikaenda mudzin'anga, n'anga yacho inokwanisa kutoti baba venyu ava ivo vari kufanira kuti vange vachitaura kuti zvinhu izvi vakazviwana kupi, but baba manje vanobva vanyepedzera sekunge vakadzungaira vachiita sekunge vasingazivi kuti zvinhu izvozvo vakazviwana kupi. Saka n'anga zhinji dzinoti idzo hadzikwanisi kutibatsira unless ivo baba vataura kuti mishonga yacho vakaiwana kupi. Hanzi ndo the first step iyoyo yekuti munhu ange achireurura kuti mishonga iyi ndakaiwana kupi, kuitira kuti tinge tichizobatsirwa. But baba vanotoratidza kutoti ivo havatombodi kuti tinge tichibatsirikana. Please ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi zvainge zvichiitika pamba pedu zvainge zvichityisa. Strange things do happen in this world.